Pfumo Reropa Tsauko 8. Kubvira kuyaruka kwatanga anga asina pfumo chairo rainyatsomufadza. Tumwe tupfumo twaiva natwo twaiva twenhema-nhema. Pamusana pokuda pfumo chairo, mumwe musi akamukira kwavaharipotswe kunopfurirwa pfumo. Vakuru ava vakanga vari mhizha chaiyo yokupfuura hapana imboenderana navo mumutunhu umu. Kuzoti vavaharawa vakakanda pasi zvose zvokupfuura. Vamwe vaidouya nembudzi kuti vazopfuurirwa mapfumo, asi vairamba. Tanga akasvika pavaharipotswe ava masikati pamusana pokunonoka achitara misungo yake. Zvaakasvika akawana pamusha pachingoti zii, pasisina nemunhu wose, vapararira kumishando yakasiyana-siyana. Akaringa-ringa ndokuona moto uchipfumbuka padare. Musi uyu zuva rakanga richipisa zvinopisa tsitsi, iwo moto uchiririma padare. Munyasi memoto makanga muine kamukuru katetetete kane mpimbira yakanga yangova mapfupa chete. Mbare waiti kakambodaukirwa nousvusvu hwesadza. Tsoka dzakanga dzakati svii netsvina, kakanga kakazvipeta, chirebvu chiri pamabvi. Kunyangwe zvazvo kamunhu aka kakataridzika sekaharawa kokupedzisira, chakamushamisa ndochokuti musoro wako wakanga usati wachena wose. Tanga akati, tisvikewo changamire. Kakasimudza musoro ndokuti, svika zvako muchinda, kwaziwai mwanangu. Mhoroi vasekuru. Vagara-gara Tanga akabvunza upenyu. Dzenyama chirombowe. Ndokuno muchinda, tichidi izutorota. Pakanyararwa kwechinguwana. Pashure Tanga akabvunza achiti, mukati ndingaonewo vaharipotse. Kamukuru kakasimudza musoro, kakagonyatsotarisa nemeso ako ainge enyuchi. Vaharipotswe vauri kutsvaga ndini? Ko, wabva nokupi unondida unondibvunza? Ndabva kwauswa, kunova ndiko kwandinogara. Ndiri mwana wandyire, mambondyire uya akafa makei. Zvino ndava kugara pauswa kubvira kurohwa kwakaita guva ravo. Uri mwana wandyire chaiye? Hongu. Mukadzi upi? Wava munhamo. Wava munhamo? Ndiwe mukuru here? Ndini mukuru. Harawa yakatsin'ina musoro pasi, misodzi ikabva yati mokoto-mokoto. Kunyangwe zvazvo vamwe vachiti munhu mukuru hachema akaburitsa misodzi, asi musi uyu vaharipotsi vakaiburitsa. Tanga zvakadzoka zvamutyisa, akafunga kuti zvimwe vanopenga pamusana pokusaziva chavaichemera. Mushure mechinguva vakati, maiwe, mwana womunin'ina wasawira wangu. Vari kumatenga vanoona, uchiri mupenyu. Mubvunzo uyu wakabva wanyanyisa kutya kwatanga. Ivo vakuru vakazviona ndokumuti, rega zvako kukadzika. Uchiri mucheche kwandakabva kwava kure, kuti ndikurondedzere zvandakaona zvinokushungurudza moyo. Aiva madziva ava mazambuko. Tanga tiri vanhu vaidederwa uchiona takadai, asi nhasi tava hari dzafanzirofa. Hazvinei muchinda, chinokura chinokotama, musoro wegudo chava chinokoro. Ko, gara zviya wavingei? Ndauya kuti muzondipfurira pfumo, nokuti pakafa baba wangu hapana chandakawana. Nhumbi dzakagovewa ndikashaya nechii chose. Nhumbi dzababa wako dzakagovewa here? Handiti dzakatsva. Apa Tanga akabva ati nechemumwoyo, zvino ndazoziva kuti vakuru ava vanopenga. Vangati nhumbi dzababa wangu dzakatsva, idzo dzakagovewa ndichiona zvaita sei nhasi. Ndiri kuona kuti hausi kunzwa zvandiri kutaura, uchiri kutsikwe hope. Dokanda meso uone kana pasina munhu. Ndaifunga kuti zvimwe amai vako vakakuudza, asi zvino ndiri kuona zvakaitika.
havana kuda kukunyevera. Uri kufunga kuti uri mwana wamambo Ndyire, apa ndo pauri kukanganisa. Ndyire haazi baba wako. Ndyire ndiye munhu akakurozva, imhondi kana kuti aiva mhondi. Tanga akaramba kangoti kana kushama semhene yaona munhu. Rega zvako kushama mwanawe. Wava murume, simbisa mwoyo ndikuudze zvakaitika. Ndyire pamusana pokuda mai vako akaponda baba wako, akatuma pfumo rake kuti rinoparadza musha wasekuru wako Nhindiri. Varwi vake vakapisa musha wenyu ukasara ravadota chete. Vanhurume vose vakaurayiwa kuziya kwewe chete. Dai pasina mai vako vakakureverera, waidai wakapatisirwa pasi uchiri kasvava. Iwe uri nhiriri yakarerwa mumurara, iwe wakakurira muvatorwa. Zvino waonaka zvakasaka urege kuwana nechicho semusi waro waguwa raNdyire. Vakatya kumukirwa ngozi naNdyire. Vasekuru vako vaNhindiri vaiva baba wasawira wangu Gorosviba, akasara kumadzimbabwe, mukoma mukuru wababa wako Shizha. Tanga akachema pavakanga vapedza kutaura. Pashure pezvi akavabvunza, ko imi makazviziva sei? Ini yevo mwana wasawira, musi wakatanga mambo Ndyire kutaura namai vako, ndakanga ndiripo, asi Ndyire akanga asingandioni. Vakamutsanangurira zvose zvokunyengana kwamai vake nokuramba kwavakaita. Vakamutaurira zvekureverera kwavakaita amai vake padare nokutandwa kwavakaitwa pamusana paamai vake. Vakapedzisa nokuti, zvaunoona ndakadai, ndaichimbotaura padare pamambo Ndyire, asi pamusana pokuda kuti nhau dzitongwe zvakanaka vakanditanda. Vapedza kumuudza, Tanga akadedera nokushatirwa ndokubva atanga kuchema. Akapishana nepfungwa mumwoyo make. Ini ndakaita sei? Amai vangu chaivo vanondivanza zvinhu zvikuru zvakadai, kusanditaurira munhu akauraya baba wangu. Ini kurerwa nemhunza musha yakaparadza musha wedu. Sei amai vangu vasina kundiudza? Ndamai vangu here kana kuti mumwe womukadzi zvake amai vangu vakafa? Kwete, havazi amai vangu. Ndoitei nemunhu wakadai? Ndomuuraya chete, hapana chimwe chandingaite. Kwete, handingaparadzi munhu akandiponesa. Ko, vakandivanzirei? Dai ndakafa pamwe chete nehama dzangu zvaidai zviri nani. Ndichararamirei munhu akarozwa zvakadai? Ndakagara ndaona kuti vanhu vomuguta havandidi. Vakandivanzirei, vakandiponeserei? Dai vakandirega ndakafa zvangu. Ndaziva zvandinoita. Ndinouraya amai vangu nomurume wavo. Pashure ndonopedzisa mambo. Ndinoda kutsiva rufu rwehama dzangu dzakapondwa. Ndikasadaro zvingareve kuti ndiri mukadzi chaiye. Akabva aguwa nezwi guru rakatyisa vaHaripotswe. Vakafa ndinzwei, kana zvechokwadi ndinoda kuti nditsive rwenyu. Kwete mwana wasawira, uchiri mwana muduku ane mukaka pamuno. Zvauri kuda kuita ndezvekutungana kwembudzi. Hongu, mwoyo wako wasviba setsito, asi pfungwa dzako dzapera sedzehuku. Ndiudze zviri mumwoyo mako. Akavaudza zvaakanga afunga kuti anoita. Chiona muzukuru, kunonzi mandikurumidze akazvara mandinonoke. Ndakuudza kare kuti uchiri mwana mudiki. Zvauri kuda kuita zvibatsire nechii chose. Unoda kunouraya mai vako, usingafungi kuti vakakupa upenyu. Kunyangwe dai vakakutadzira sei, havatukwi kana kurohwa. Zvokuda kuti utsive rufu rwehama dzako hazvigoneki. Munhu ukadzamara watangwa watangirwa. Chiona, uchiri mwana mudiki, uyezve uri woga, haungagoni kunorwisana nepfumo ramambo uri woga. Vanokuuraya usati wambodii nokudii kose.
chimwe chinhu ndechichi, munhu akakubaya akafa. Vanhu vauri kuda kuuraya havanei newe. Hazvina kunaka kuti mhosva iyi ipambire. Tanga akamira ndokufunga. Akaona kuti zvakanga zvarehwa navaharipotse zvaiva nomusoro. Zvakanaka, zvamataura ndazvinzwa, muchindipfurirawo pfumo. Pfumo ndinokuitira, wouya mangwana tozonyatsotaurirana. Pfumo randinokupfurira harisati ramboonekwa pasi pano. Iri pfumo ndiro randakanzi ndinozopedzisira kupfuura nasekuru wako mukuru, mukoma wasekuru vako vanhindiri. Zvakanaka muzukuru, tozoonana mangwana. Tanga akasimuka onanga kumusha kwake. Munzira mose akaenda achingorangarira zvaakanga audzwa navaharipotse. Haana kuziva masvikiro akaita kumusha. Akaona ava kupinda mumba maiva naamai vake. Zvaakasvika, zuva rakanga ronyura. Zvavakamuona amai vake, vakabva vaziva kuti mheno chaaona kana kuti mheno chaanzwa pamusana pemeso ake akanga akatsvuka. Baba mudiki wake akanga asipo zvaakasvika. Akanga enda musango mainopedza mazuva ari. Akati gare gare ndokuenda kwakanga kuine vamwe varume. Padare haana kumbonogara kwenguva huru. Vakamuona vakangofunga kuti zvimwe amheno paainzwa. Vangopedza chete kudya akabva aenda kwamai vake. Akavawana vachisuka migoti nemisika. Achangosvika vanun'una vake vakabva vaenda kunovata. Zvaakapinda, amai vakaona kuti akanga asina kufaranuka. Ko, zvaita sei nhaitanga? Asi uri kurwara su zvaunenge wakangoti une. Vasati vambopedza akavati maoko dzvi, akagoguwa nezwi guru. Demo rangu riripi? Akaringa akashaya. Mukadzi mukuru akazunzwa zvokuti muviri wakaota sewadzurwa muduri. Ko, uri kuda kundiurayirei? Munoziva zvamakaita, munoziva zvamakandivanza. Kwete, ndiudze. Kana wanditaurira unogona kuzoita zvako zvauri kuda pane kuuraya amai vako murima. Amai, regai kuita somusingazivi. Makagara neni mukandirera asi hamuna kuda kundiudza zvinhu zvandaifanira kuziva. Makandivanzirei? Baba wangu ndiani? Amai vangu ndivani? Imi hamusi amai vangu. Dai murimi, maidai musina kundivanza rudzi rwangu. Kundirega kukura kudai ndiri mumaoko emhondi. Vanhu vakandirozva zvakadai. Chokwadi, hamuzi amai vangu, mheno mumwe mukadzi andiri kutaura naye. Demo rangu. Paye paakanga uvabata pauro, vakabva vati, mira ndikupindure, ndinofara chaizvo kuti uri kuda kundiuraya. Handina mhosva, nokuti chero iwe uri mupenyu. Uraya zvako, rega kutya pamusana pokuti ndakakutadzira. Dai pasina iwe, dai ndakafa kare. Mambondyire aidai akandiponda, asi pamusana pako. Nhasi ndava rombe rekupedzisira. Ndofa ndichidya nhoko dzezvironda pamusana pako. Asi nhasi wava kuda kundiponda. Uri kuti ndakakuvanza, ndaidai ndakakutaurira. Sei munhu ndakanga ndanzi ukazvitaura iwe nemwana wako munofa. Dai pasinewe, ndaidai ndakazvifushunura asi pamusana pako. Kwete, mwanangu, chiuraya zvako kuti uchichena mwoyo. Vakamutsanangurira zvose. Vakamuudza matambudziko avo ose pamusana pake. Tanga pashure pekunzwa zvakanga zvarehwa namai vake, akazvirovera pasi achichema. Ndava kuda kuzvisungirira. Akati achimhanyira panze kunozviuraya, amai vake vakabva vamuti muchiuno dzvi. Kana ukangozvibaya chete, iniwo ndinobva ndazviuraya. Kwete amai, handichakodzeri kuti ndive mwana wenyu. Kana musingadi kuti ndiite zvandareva, chindiurayai imi. Kana mukaita izvi, vanhu vanoti ihuku yadya mazai ayo. Rega kuchema zvakadaro Tanga, unobaya moyo wangu. Hapana chawatadza, ini ndini ndine mhosva. Ini ndini ndinofanira kuzviuraya, kwete iwe. Kwete amai, mandikurira. Ndinokumbira kuregererwa. Ndapfidza, handichazofi ndakazviita zvakare.
Kubvira nhasi uno ndinoita zvose zvamunenge muchida kuti ndiite. Zvavaingunokutaurirana kudai, mwedzi wakanga wabuda, vanhu vose vachiti zii kusiya kwamazizi chete. Hapana akanzwa meremere iyi pamusana pokuti imba yavo yakanga iri chinhambwe nedzimwe. Ndatenda nekuteerera kwenyu.